Yes. Sorry, ndanonoka kuya ndatiita zvokutonzvenga kuti ndiyo kuno kubasa ranga rakandiwandira. No problem, it's okay. Saka ndingoita hangu straight in pabusiness redu kuti ndisakuwesira nguva yako yeukasipo wadzokera kubasa nditi. Uri kuona kuti nyaya iripo iri kuda munhu ane hana. Kana usina hana haukwanisi kuita mari. Mari inoda kudzikama uri kupanzisa. Saka nyaya iripo ndeikudai so pane munhu akutenga vana kuCape Town. Anowanzoda vana vachinje kusvika kuma5 years. Saka iwe hamene kuti unokwanisa kuwana mwana here. Because ukaona mwana kana 1 anotipa 70,000 rands. Jesus. Topinda mumachena. Iwe basa unobva watoramba. Because unenge usina need yekuswera uchikoro bamba mumwe munhu. 70,000 rands toshare nahafu. Ukaona futi umwe mwana toshare nafuti hafu. Ungoti pagore unenge wato millionaire. Unopaona sei? Unokwanisa here task yeshamwari. Iri dziriri idiki zingamboitiki. Kumaraini kweduka kune vana vane ma2 years vanotosiwa murodhi vachitambira murodhi ava idiki nje hatitokurumidza tatoriita tiredu. Ndiyo munhu wandanjitsvaga iwewe wakati kangungwarira kandinoda so unozoti iwe wakafitwa nemari ndosaka ndakakuapproacha from the first day. Jesus. Saka iwe uchiita action ka nenda kangomirira kowo yako iwe uchingondoudza kuti waona mwana kana ukangowana 2 it's okay just because ndongofundira mufesi wangu ari kuCape Town anogara atoisa mari yedu yese haatomhonetsi ipapo iwe consider yourself a millionaire now because by the end of this year ka aiwa this year is your year zvinenge zvatoita but nyaya iripo ndeyekudai so iwe uita zvinhu zvako secret iyi nyaya yaudze munhu handinozoti panokuitisa mari audze munhu saka ramba wakachengeta secret iwe wovhura madziso wako ese egondo uchivhima vana vatiri kuda ava handiti ukangoona 1 it's okay for a start. Vakawanda vana nosiwa murodhi nanamai vachitambira murodhi infact 2 days dzakatowandisa nhasi chaicho ndikakwira ndaisvika ndokuswera ndatorita dhiri izvino mari yedu ichingobuda chete. Saka izvo zvangochitambiriswa mari nai kuzoti wapinda mumari badangoziyawo $30 mfunge. Daiti nguva inoi aiwa you need to do this deal man. Ridhiri ndinokufanirwa kuita uye ungaise $30 mumwezero rako nezvauri izvozvo. Iri dhiri kufanirwa kuita samari mumwe 70,000 inofanirwa kutopinda totoshare nahafu haisi mari ungati hanzi watambira $30. Mfunge mari yacho haitiri kwani kana kutumira vabereki kumusha kana inini wacho kutoda kuti ndiende kumusha inotoperera pabhazi. Aiwa chiroti I understand because mune musingaziviwo kamakona ari kuitisa mari. It's okay iwe chimhanya kaudzokera kubasa pashaye munhu anosuspect handiti. It's okay thanks very much ndakutonzwa kuida mari yacho izvezvi. Iribo iwe tionana handiti. Alright ndokuchaira ifoni. Iribo. No, so Vinci.